ndichikutambirai zvekare pano patrare 263. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara wotina on the notification bell. Azvibhadhariswi hama yangu, ndatisubscribe musha ukure kuitira kuti inini pandinodzoka nemaupdates unova uchikwanisa kuona. Ndinokumbirawo zvekare uise like pathis video, zvinobatsira kuti video rino iri rifambewo kuhama neshamwari. Nyaya ndayo nezvemuzuva ranhasi inyaya yaPriscilla Chigumba Chairperson weZEC. Nokumbirawo zviro zvatinofunga mucomment section pamusoro pethis video radai nezvaro muzuva ranhasi. Inini handinonoke kukuzivisai manews updates ezvo zvaitika munyika yedu yeZimbabwe. Ndinomhanya nawo nguva iripo nemaitikiro azvaita ndokuzivisai nyaya sezvairi dzisina maside effect mukati. Nyaya ndayo nezvemuzuva ranhasi nyaya yaPriscilla Chigumba. Priscilla Chigumba ari kunzi iye aita tsaona, anga ari involved mumota iri kubuda pascreen apapa, ari kunzi iye aita tsaona. Zvandichaita ndichakusiya uchiverenga wega posts. Inini handikwanise kuwedzeredza kana kutapudza nyaya idzi, ndinongoya nadzo sezvadziri. Tsaona iyi iri kunzi iyo yaitika Chirundu Road alongside Harare, ndo kwaitikira tsaona iyi. Ndokumbirawo kuti zvandinofunga comment section pamusoro penyaya iyi. Macases atiri kureceiva munomu muna September tatoreceiva 2 macases so far etsaona, nerimwe bhazi rinonzi Tamuka rikunzi iro rakaita tsaona yesterday. Ndatione.